Madam Boss vapa Bamlo Construction ya Barnabas Marambire imwe contract yekuti vavakire imba iyo iri papicture kuri kunzi baba namai Munetsiwa va decide kupa Bamlo musure mekunge vaitigwa renovations ku Greystone Park kune imwe imba yavo, asi Madam Boss vabva vangonyora vakati maroja ari kufara hanze thank you baba namai Munetsi, we feel at home because of Barnabas Marambire budhe vangu, thank you so much Bamlo Investments, the best construction so far. As managers hana kufara kuti ku Madam Boss why muchidaro vanhu vanogara kumba kwenyu, why muchiti maroja, vabva vangu kurumidza ndokubva va correcta vakati ma tenants ari kufara. Vamwe vari kuti imba ku Greystone Park iyi muri kureva here kuti Greystone Park kana kuti kudema, vari kuda kutanga hondo isiri necessary. Remember Madam Boss vakambonze vari kuroja uye havana imba, asi vamarambire vabva vangozviita corrections, vabva vati takapiwa in one of their houses, kureva kuti vanhu ava vane ma properties akawanda. So vamarambire vanga vanyorai vakati in March this year Mr. and Mrs. Munetsiwa gave us a job to renovate one of their houses in Greystone Park. We did a good job and they were very happy. In July, we started negotiating for their new project. We designed them a plan which took months to complete because Madam Boss was very particular with every detail of the house. Eventually, we finalized on the plan. We have a signed contract and I'm very happy that my company is going to build the house of prominent people in the art industry. Despite having other properties, Mr. Munetsiwa said, Doctor, I will keep a close look on this one. Guess what? Dinoera mtupe umwechete na Madam Boss, which makes Mofela mukwasha. Should I make him pay double? Hanzi na Mofela tano, ndakaroora kaini, saka imba ngaivakwe for free. This is going to be one of the interesting projects. Check the space. Basa richirowa. Thank you, Mr. and Mrs. Munetsiwa, for giving my company this opportunity. So guys, ndo nyaya iripo kuri kunzi Mofela vari kuda kumeka sure kuti imba iyi ichavakwa zvakanaka. Company yeBamlo yakaprova kuti aiwa ikambani iri legit uye vanoshanda nema timelines akanaka. Kana zvese zvangoitwa ma payments mari dzacho dziripo, aiwa imba inosumuka. Kwanyati uko vakadadisa within a month or two vanga vatopedza zvese nema finishing. So zvabva zvangoita kuti vamunetsiwa vabve vango relaxa ndokubva vapa Bamlo kuti vachapota vachishandisa vachitarisa uye Madam Boss vanga vane attention to detail. Chinondifadza nadudzai kwaakabva kwacho nekwaari kurarama ari nekwaari kuenda guys, zvinongofadza zvachose. Vanhu vari well traveled vanoenda out there vanoziva zvinhu zvakanaka. Unongoona chero ne design yaimba yacho kuti aiwa kutori kusantini chaiko. Asi pazonzi maroja apo guys, aiwa ngatisabatai vanhu vanotibhadhara mari yerenti zvakadaro. Ngativapewo zita rinani kani. Ini hangu I would prefer to be called my tenant kwete kuti roja guys, zvinhu zvisisachaitiwo kwete type yana Madam Boss aiwa hatingati maroja. Pane ma comments ari kubvunza kuti Madam Boss please clarify rewo mati Greystone Park here kana kuti kudema. Madam vangopindura vakati Greystone Park chaiko. Kanzaiwa well done, hauna pride, happy for you Soko, I wish I was as humble as you are. Takunopaza one side tikopere magirazi ayo. But nyaya yekuzoti maroja wasn't necessary. Congratulations maidzabu vakati yes it was not necessary. Sorry zvikuru, I just corrected. Vamwe vakati imimi Madam Boss muri kunzi you do not own a house. Those who have been saying you don't own a house, where are they now? Kukanzi vatoriwo kudzimba dzavo, maybe vari kunana dema ikokoko. Vanorwadziwa newe zvokwadi, asi chinofanza namai dzavo ndechekuti you will never see her vachimhanya muma streets vachipindurana naChahuruka. Uku ndiko kutonodzwa kwaChahuruka. Vakaimba havo Winky D naToki. Well done makorokoto
madam boss muri chibaba chedu. So guys ndo zviri kuitika, but ngatiregei kuramba tongofocasa pakuti madam boss vane murume ende murume wacho is part of this project guys. So tiri kuti kuna baba namai Munetsiwa makorokoto ende vamarambire havazombodisappoint, vachatiitirawo mabasa makuru. Madam boss guys vari kuenda nenyika zvekunzi kwaiva ndiri kufunga kuti vachamborelocata. Mukomana akambozama kuenda kuGermany asi akatoona kuti aiwa zvitori nani kudzoka ako uzvigarira nemhuri yako. Zvavari kutoita zviri kutobhadhara iko zvinova kutonzi one of the prominent people in the arts industry. Guys zvatoendeka kaizvi uchagodei upenyu uchifamba smooth kudai imikani.